nhasi yamukarova yakaipa. Okay, ku birthday. Yeah. Oh, makurumidza kusvika. Zungu rakatiwandira. Okay, asi makawira futi kuzocelebrate birthday kubva Canada here. Kuratidza kuti mudhara Bobo vakapenga vari pamberi. Aiwa. Ndokwatiri iko. President ndokwatiri kuweza kuna ishuki nematumbu aya. Sakangana anomatumbu. Yakaipa smart. Yapedzera roho dhara kwa Zimbabwe. Plus inorohwa nemapresident. Presidential suit. Atisvika idiko but titangoratidza vamwe vaiva kuti kana une mari yako tengawo suit. Nokona wanga une mari but usingakwanisi kupfeka. Pane hobho ane mari kana genius vane mari genius kalunguri ane mari bada akone kupfeka. Hakusi kuti anenge akura asinombobvira ipfeke here saka anogona kunyara kuti ndo suti inopfekeka sei. Mabhambi anopfeka katrausi kanobata so aiwa kana trouser should have room. Okay. Yeah, yakaipa. Timboona dzokono racho. Okay. Silver stone. Aiwa no silver. Kama bwaziya kuti kubva ku butsu kusvika ku Stacy Adams newallet yacho. Timboigetsa wallet. Wallet Stacy Adams. Mina ndikugetsa Stacy Adams. Iwe. Hamuna mari. Hamuna mari, no problem mari. Mari ndo show. Okay. Itori kumari ezvinezvi mari iri kunetsa. Tiri pakati pemwedzi. Hakutomborina kutenderera. But boots, socks, underwear, belt, zvese Stacy Adams. Ngavagoogle vaone kuti Stacy Adams yachinoita mari matsaga aya. Okay. I'm a pimp. Kuno kuZimbabwe vashoma anoiziya akachimbonyatso explain naye kuti kana kuZimbabwe hatina basa nevariko. Okay. Vatenge kuti vapere mari dzavanadzo. Okay. Nekuti saka uri kuti foreign nokuti kunoku pane kwatinomboona mazuva ano kune inonzi jam uko. Machina. Nokuti asi dziri kudhura kama 300 250. Saka mukazoti yamuri kutaura iyi yene yamukarova iyi manje kuda kuti inosvika machi 1000. Aiwa ataure price ngavangotsvaga you should be a pimp. Even wakaitenga if you're not a pimp haimbofaika kufita. Saka if you're not a pimp ingotengawo zvako zvana Giorgio Armani, Calvin Klein, whatever zvaunotenga, but this is pimp suits. I used to be a pimp. Handisi kunyepera zvanoita vazhinji vakakanga turi Canada because I was a pimp. Handiti kaitika chikukagetsa. Yeah, kakaipa. Then awazivisa matsaga. Inini zvangu kwana America neCanada. Hai one love but yoku England amatsaga. Ndo akabvomusha wewe. Masvingo kwana Mureva. Zakajerera. Marodera, Bindura. But mabambi akawanda ndari foreign. Mabambi akawanda ndari foreign. But they should not fuck with me. Kuti ngivasa dherere. I don't tell.
Don't dare, yeah. Don't dare. Wakuja si Wakutya kamera. kama. Awukarwa nenjenjasi. Awakuja ngedoma bamba ya tuta. Pick up yourself. Big up Madminox to the fullest. Compostora ruseruka aiona iri Come smart. big me up to the fullest. Aiona iri smart. Ai, tapada futara, apada. To the fullest. Bozi yaje. Aise kunyepedzera. Aise diki. Pakaipa. Andiri. Ndokona kune kochekera nhasi mumba. Ndepfeka after 10 years. Yake anotenga nhasi rinyore. Aimbofa yakapfuura ini. That much I'm telling you. Plus makoti it now. And now so apeka zvi. Machi? Makoti. Ndakaba grill mdara. Aiwa ati kupeka nhasi. Ai anoroveka iri nesuta. Anoroveka. Grill kadokimbuka. Ari kudzorerwa chi munhu. Muda kuzopfeka Ashifonika. gold tip muda kuzorwa makubirthday makucelebrate. Ayo kandaenda kune madhara manje. Kuti ndiseparate kuti a pimp from a delegate. My prime minister neghetto. My president neghetto. Wazviwaise? Na ndisipo. Ndinongofarira zvavanoita. Okay. Asi manje neyamukarova ika munogona kuda kupuhwawo kana kuvhoterwa unana kansela uko chichichi. Ndivhara microphone kutaura zvinoita. Chigunu yazoguru. Asi mainzwa kuti yamukarova unogona kukwana pakumakansela. Asi mukakwana munotora. Hello, darling. Ausikora pane makona. Unobata makona, unobata kona inokona. Iyo kona, unobata kona. Yeah. Matsaga. Vanofunga kuti vakapenga sei. Vanogona kuva vakapenga, but ndakapenga. Zvimbengi. Kuita motikari hakusi kupenga. Kuita imba hakusi kupenga. Ndeyako. Ndapfeka suti yangu. Ndakanamirira pandiri. Ndapinda mbao ndopinda nayo. Chibuda nayo. Plus ndidiwa nemabhebi. Maiziya? Ndidiwa nemabhebi. Not mahuri. Kana mahuri ndoenda ku-airport. Kana uku kunonzi chiyo. Kanonzi payapo. Kuhopely. Hopely. Awakukete. Kwa $2. $2 chi one night kana 1 round. 1 round. But ndo yacho ndinokuita isibona. Kana wakapenga ka. Ngopenga ita zvauri. Plus vanoda kuchita vakapenga vachikopera skiri yavansikagone. Vanenge vachiziva skiri yenyu yakatopenga ende havaikwanise. Havana skiri. Skiri havana. Inini is one munhu anokwanisa kupfeka suti nchibva pamba pangu nchiozogara pashabhini. Ndono hwawa wangu pashabhini ndodzokera ndopisa suti ndobhandarara. Saka vakapenga kuita nopfeka suti. Vane masuti mangani. Vane masuti mangani. Aiwa mastairi avo vanozoda kuita anoti yamairova imimi kudhara ndoyakuda kurova iwo yezvinezvi imimi makumberi. Saka iwo skiri yavanenge vachida kutedzera igayo kuti kuda kutsvaga mbiri nekuda kunzi. Let me tell you something, my friend. Kunzi Fubhu izikanwa muZimbabwe ndini. Kunzi Eko izikanwa muZimbabwe ndini. Kunzi Fila izikanwa muZimbabwe ndini. Kabhandana aka kajira aka kuti kazikanwa ndini.
kudonedza bhurugwa ndini ndiyati kutaura kuti ndiyati kutaura kuti ndimakatanga nazvo motikari zina nebasa resaitore I'm driving this kuti eko sha ndakazvipfeka kudhara zvaizvo ndizvati kutaura madminox maizvipfeka kudhara kana mavhesi eneti ava kupfeka zvese zvinezvi ndapfeka original pending from UK pending from UK noti zvimarara zvavari kupfeka zvimavhesi zvakutengeswa mazuva mane munyarazo kubata 46-year-old man chibaba chacho aiwa ndisi chibaba chimudhara chacho saka chimudhara mudhara wemadhara okay ari kufunga kuti mudhara yega akauya pamberi pangu ndomuratidza kuti ndiri mudhara wangu bhosi kana andauya nditotenga nde$25 saka unosvika anditenge maandawe 12 ndotenga 1 kune dozen kunotengeswa ari dozen vapana vachera maandawe madozen tora for 10 $12 for 6 okay saka chikunetsera ausikona ndiripaita handikuziziya pane saka urwadzoni mira ukutaure zvauri mira ukugara ukutaure zvauri kutaura ndinoshavira handidi gaba genda ukutaure zvauri kutaura nditangotaurira vanhu vese vanozitaurwa masmart ebabylon maida kutopfeka zvisina kunyorwa zvisina kunyorwa kunzi shon john zvisina kunyorwa kunzi fugu zvisina kunyorwa kunzi eko wakazozvitarisa manje kuti ndakapfeke chii miraone da kuvaratidza nesuti iyoye kuti ndakapfeka andawe yei ndopavada kuzoona kuti ubenzi wangu unotangira pasi andawe ndakapfeka ndee$45 ndakuivaratidza andawe ndakapfeka ndeemari mirapo vaneona andawe ndakapfeka ndiye mari Hugo Boss muri kuiona Hugo Boss tenderera iso toni ayo uko kwanyatsonyorwa hataigetsa vaigeta vaiona yaoneka naamerican eagle handidi $45 Hugo Boss original noti zvavo zvemapenzi noti kutenga Hugo Boss $45 yandakatenga zvavo zvekupenga bhandi rangu Space Adam zvese zvakangodai ndoubenzi wangu iyo mudzimadminox ndoubenzi wacho iwo handinyatsopenga zvekuvhurika handivhurika kuvhurika handivhurika moza ungamupfeke sutu kaye mari yakawanda ka oba upfeka kaanza ke$2 hazvibalansi hazvibude right saka yebirthday muchasimudzira kana celebration iriko rini futi celebration tatotanga okay tu mangwana usvikira mangwana but zvavasingazive zvokuti usapfeke chinhu chinodhura kunze mukati usina kurongeka ukunzwa munyarwadzi rongeka kwese sadhiraivhe motikari yakanaka une andawe yakaboka kuzvinzwa andawe inyowani brand new andawe yandakuratidzai maona kana magara angu kana ndogona kutoadvertise Hugo Boss waizvinzwisa Hugo Boss vanozviziva vari kuzviziva vanogona kuti kuita chibenzi ndakavaratidza andawe but ndeyangu ndeta zvandinoda nayo ene ndikutorwa vhidhiyo ndeyangu handiti ene ndikutorwa ndiri padheni peshamwari yangu
ndo panonzi papi pamuri paclub wedzera okay kutorwa video ndeyangu andawo ndeyangu suti ndeyangu ndakapinda mbava bhebhi rinoona inini harione motikari malyrics ndeyangu indakapinda mabhebhi ndovataura zvinonaka mavocals wobo handidiri webhabhilani okay pangandaenda passport iyaya passport iyaya kai ndocanada kai kana vasina kunyatsoiona varadzei papicture unozoti wakangonhonga hati nhonge ndiye bvisai kachigunhu kakavhara fesi aiwa tiri vhare fesi hayabuda dzokerai nyuma mashure hayabudaona zvinhu zvakawanda nai alright alright saka kana makuona takufamba nezvinhu zviukoshwa hwakadai zvikureva kuti tiri kubva ku handiti kavasajairira panopfekwa handawe $45 isutu yemumwe munhu atoenda kubasa atobva atotengera vana vake muzimbabwe muno atotengera vana vake rofu akatenga sutu ye$50 mutaura ini ndakangotenga iri andamechete saka ungapikise izvozvo ina handimwe zvibhodhoro vanonwa zedi kaso kana chibuku super I support my country 100%. I support local business 100%. Vanoswera vachitorwa mapicture vari kumonomotapa kuVictoria Falls hasatina kusvika but ndichakusvika nguva yedu ichasvika asi mari yavo yakapera havatiratidze painopera yangu yakapera ina handina mari the $20 yapera ndakudzoka ikoko fire coming for you